Hello, Baba Ronnie. Murukudei. Koma kararipi. Kumba? Andisi kumba kwa ndakabudawo nezuro. Zvuto ndinetsa muri kunditaura kuti hamuna kuzokwanisa kuuya kurara kumba. Ana utorarawo kumba kwacho. Ndiripi? Kwaimi muripi? Kumba handiko, ende handifungi kuti ndotomboenda manje. Rega ndimbopedzisa zvandiri kuita. Imimi pedzisai zvamuri kuita kwamuri ikoko. Don't worry, nditori safe. Chero. Endai kumba kwacho munoona kuti makadi zvenyu kwacho. Ndiri right. No, don't worry about transport. No, ndichakwira transport pamberi apo. Lanji. Muda kundikwidza mota yenyu. Ndiri kumhanya. Ndiri mukadzi. Ndiri mukadzi. All right. Namba dzangu. All right, gai ndikupei kadhi rangu mozondifonera ipapo. All right. It's okay. Mire ndimbopedzisa foni ndiri kuuya pamuri. Hello, Baba Ronnie. Ndotaura newe manje. Iwe ndati ndotaura newe manje. Pane zvandiri kumboita. Kana udongoenda kumba kwacho enda kumba. Nofunga kuti hurira kupedza nguva kusarara mumba ubva ufungoti chachora chasvika panapo manje. Inorwadza. Zvinonakidza muchiita. Iwe kungodzwa kuti ndadai zvangu zvandiri kutoita panapa. Watova neBP wakutofunga kuuya.